kukudza Mwari nekuwana mukana wekugwerana shoko rake zvakare. Toda kutaura pamusoro pekutenda. Mukaenda kuna Mark chapter 9 pavhesi ya 24, pana baba wemwana wanga aine zvipusha. Baba vari kunzi naJesu, mukatenda muchaona ukuru hwaMwari. Asi baba vari kuti, ndinotenda asi ndibatsirei mukusatenda kwangu. Zvinoreva izvo kuti baba ava kuona kwavo Jesu, mwoyo wavo kuda Mwari, mwoyo wavo kutenda kuti anoita zviro uripo, asi mararamiro avo haazi kutenda. Asi ndofara kuti dzimwe nguva wakawa munamati wavo kuti wabatsirwe pakutenda. Saka ndinoona kuti dambudziko rakawanda kuvanhu vakawanda kuti kutenda kunotinetsa asi kunofanira kunge kuripo. Saka ndichatsanangudza kutenda zvakuri. Mukaenda kubhuku yavo yeHebheru chapter 11 pavhesi 1 inotiudza kuti kutenda ndo rusimbi rwezvo tinotarisira. Kutenda ikoko rechirungu rinobva ratitaurira kuti is the substance of things hoped for. And then mamwewo maversion anotaura pamusoro kuti kutenda ikoko kwakafanana negwaro rinonzi title deed. Mukaenda muamplified pavhesi 16 ndoti kana pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Kureva kuti ndikutaura pamusoro kuti kutenda musimboti. Shoko raMwari rinotsigira kubva kuOld Testament kusvika kuNew Testament rinongotsigira kuti kutenda ndo musimboti wewanhu vakarurama. Saka tikachita nyaya yekutenda tiri kumborevei? Tiri kureva kuti kuimba naMwari zvakaperera 100%. Tikureva zvakare kuti kutenda kunoita kuti tinokore muzviro zvaMwari, kwete nemaoko edu, asi kuti patinosumudza kuti Mwari watiitire mumweya umu, nekutenda tinosvikira zviro zvemweya. Kutenda Mwari, kudayira Mwari tisina mubvunzo. Zvakare kutenda kuzvipira zvachose kuti muna Mwari ava ndiwo chete yetingati muchirungu trust kana confidence muna Mwari yakaperera. Zvakare kutenda kutora nhano yekutanga kunyange tisikaoni kuri kupera masteps acho, asatora nhano yekutanga tisikaoni kwatikunyonga murima asi kuti ndiri kukwira ikoko. Then kutenda zvakare, kutenda mune chimwe chiro. Pfungwa dzedu dzichitirambira asi isi totenda kuti zvinoita, common sense toibvisa tichitenda kuti zvinoita. Saka kutendawo zvakare kunofananidzwa nemagnet iri supernatural kuti inodhonza zvinhu zvisikaoneki kubva muzvisikaoneki umomo kuti zvioneke. Kutenda zvakare haizi kariro muna Mwari, asi kuziva kuti Mwari wanotozviita, wanotogona. Saka haizi kariro asi kuti kutenda. Kariro inoti zvichaita hazvo rimwe zuva, asi kutenda kunoti ndatova nacho izvozvi. Kutenda zvakare kuzendamira pana Mwari zvachose. Muchazoona kuti kutenda kuri mumapoka mairi. Tine kwatinoti hwaro yatingati primary faith. Ikoko ndokundipa salvation. Vanhu vazhinji kuruponeso kwedu runouya nehwaro hwekudayira muna Mwari. Saka vanhu vakawanda havana kudayira muna Mwari, asi vanopinda kuti vakutenda kuti Mwari vaitire zvinhu. Panoshayikwa kukonektana. Kana uchida kuenda kubhengi, chinoita kuti utore mari kunyange pakati peusiku, kunge uine kakadhi kaya kanonzi kaATM card. Ikako nezita unokwaziswa because une chakukonekta nebhengi. Saka vanhu vazhinji zvotoda kuna Mwari nguva hatizviwani, kwete kuti Mwari havapi, asi hatina chinokonekta because hatina kuponeswa kunotipinza kuti tipinde muna Mwari. Saka tinozoona kuti kune secondary faith kana kutenda kwepamusoro kwatinoda vazhinji kwekugamuchira ndo kuripo. So munozoona kuti vese vakapinda semaheroes of faith, semagamba ekutenda mushoko raMwari, havana kupinda nekugamuchira zvawakagamuchira, handizvo zvinotaurwa. Wakapinda nekuda kuti wakafamba nehwaro hwekutenda kudayira Mwari, kusiya zvimwe zvese wodayira muna Mwari. Saka chinoita kuti tidayire muna Mwari nyaya yekuti Mwari ava wari dependable. Mukatarisa CV yaMwari, mukatarisa nature yavo, unhu hwavo, Mwari nemazita avo semuenzaniso, muchazoona kuti panonzi pese Jehovha, Mwari vari kuuya vari kudzikinura munhu. Vakanzi ndiJehovha Jire, zvinongoreva chete kuti Mwari wanoona yekutamba muhomwe makwe mukuti uite mari. So panonzi Elohim, imwe primary name, vanongoreva chete kuti Mwari vane chekuita nekusika. Saka pakuda Elohim pakutosikwa panyowani, pakuda Jehovha pari kudzikinurwa zvinhu. Saka muchazoona kuti kutenda kunosika zviro zvisipo kuti zvivepo, kunosika zvisipo zvivepo. Tichaona ukoshu hwekutenda
ndio kuti tinoponeswa nekutenda. Kuna Efeso chapter 2 verse ya 8 na 9 munozoona kuti inotiudza kuti nenyasha tinoponeswa kubudikidza nekutenda. Saka kutenda kunokosha kuti kutipinze muna Mwari nekuda kwesalvation. Zvakare tamboerenga Hebrews chapter 11 verse ya 6 hatigoni kufadza Mwari kana tisina kutenda. Saka Mwari watibatsire kuti kutenda kunokosha murwendo rwekuti tive vatendi. Zvakare tinofana kurarama nekutenda. Hebrews chapter 10 verse ya 38 munozviona zvakare kubvira kuna Habakkuk Old Testament kuti musimboti kutenda uku tinorarama nekutenda. Waroma yatiwo zvakare kana chese chisikabvi pakutenda chatoo chitema chiwi. Saka ngatirarame nekutenda. Saka uchazoona kuti kutenda kunotipa simba rekuti tipfuure mberi. Wazhinji tinogona kufenda, asi kana tine kutenda tinopiwa simba rekupfuura mberi. Uchazoona zvakare mushoko raMwari kuti kutenda chipo pazvipo zvemweya. Unopa 1 Corinthians chapter 12 verse ya 8 unozoona kuti paine kutenda sechipo. Vanhu vaya kuti akati ndirotenda kuti chakati chinoitika kunyange mukavhunduka vamwe mese kuti chanyanya chinotobudira chete kuti munhu yaane kutenda. Zvakare kutenda chibereko. Munozoona paine kutendeka pana Galatia chapter 5 verse 22 chibereko zvinosvika 9 asi hazvinzi zvibereko, chinonzi chibereko kureva kuti zvese zvinokwana kuti zviite kuti tiformulate character mumutendi kana pamutenda. Zvakare kupa ushumiri hwekutenda. Vanhu vese vasingapi inyaya yekuti havavimbi Mwari. Anovimba naMwari anopa akasununguka, asi asingavimbi naMwari anototyira Mwari kuti anomubira mari yake. So kupa ushumiri hwekutenda. Nyaya yekurumbidza zvakare kunoita kuti kutenda kwedu kuwandudzwe. Pane pazhinji paunoperevera unonzwa kuti kutenda kwaderera, asi nekuda kuti wasangana nezvinokunetsa. Asi ukatanga kuti kurumbidza Mwari unozoona kutenda kwako kunodzoka uye kunomultiply. Tinozoona kuna chapter 16 yamabasa kubva verse 25 na 26 Paulo na Silas vari mutirongo. Pane paunonzi wakatanga kurumbidza Mwari pakati peusiku, zvikaita kuti Mwari waite munana, wafarira vana vavo vachirumbidza, vasiri kuchema kana kunetseka kuti zvamboya sei, asi wakawafarira. Zvikaita kuti pave neorganized earthquake, kwakadengenyeka pasina chaiparara. Muchazoona kuti zvakare shoko raMwari ndo chikafu chekutenda. Romans chapter 10 verse ya 17 inotiwo kutenda kunonyanya kunzwa, kwete kungunzwa zvezvese asi kunzwa shoko raMwari. Tinewo zvakare wavengi wekutenda vanofanana nekukahadzika. Ukakahadzika waisa kutenda kwako murivhesi, hauna kwauri kuenda. Wana kutya, fear. Unozoona kuti fear inokanganisa zvikuru. Saka tambotaura kuti shoko rinoti iro usatya wanokwana 365. Muchazoona kuti fear iyo inokanganise, kutya kunokanganisa. Shoko rotiudza kuna Timotheo kuti Mwari haanatipa mweya wekutya asi werudo newekuzvidzora. Zvakare unozoona kuti mumwe muvengi wekutenda anonzi wari muchirungu kana kuti kushushikana. Kushushikana ikokuku kunokanganisa zvikuru. Wamwe wakakati kunenge gonzo ranhasi kana mbeva yanhasi ikuri auzama kudya chizi yemangwana, hazvikwanisiki. Saka kushushikana kunotikonzera kuti tikanganisike, tiore moyo, tiderere pamweya, tinzwe kusada, tinzwe kusagadzikana, tive nezvirwere, tikanganisike, uye so kana kufa tinofa because tanyanya kupinda mukushushikana. Saka pamupacho Mwari inotaridza kuti kana kushushikana kubatikana nezvakaitika kare, tichikangana kuenda mberi, yatingati being past possessed rather than being forward focused. Umwe anokaiti, it's a rocking chair that keeps you busy but you're not going anywhere. Masilver chair tunano maoffice anokutenderedza. Dai kuri kufamba unogona kusvika kure but haafambi because akangogara ipapo kunyange aine mavhiri ndekutendera muoffice. Saka ndozvoita kushushikana kunokutendedza nzvimbo imwe chete, hauna kwaunoenda. Jesu anoti hakuna anoidzira kana kuibutira imwe chete pastature yake nekuda kwekushushikana. Saka hakutenderwi. Umwe akaiti Wari is a misuse of imagination, kutambisa njere dzedu. Mwari watibatsire. Kutenda zvakare kunoedzwa. Muchazoona kuti Bhaibheri yakazara nenyaya yekuti pupurira kuti kuna James chapter 1 verse ya 2 na 8 inotaura nyaya yekuedzwa. Achiti taimufaro bedzi kunyange mukaedzwa. Saka kunoedzwa. Ndakambonzwa muenzasi nomwe mushumiri akati mumwe mudzimai ainamata zvikuru,
murume wake akauya kubva kubasa akati mukaenda kuchechi ndatenga pfuti ndakudhonza trigger mobva mafa. Saka decide mayo havana kunetseka wakati mukadhonza trigger yenyu ini ndakuenda kudenga, mukasaidhonza ndakuenda kuchechi, saka sarudzo ndeyenyu. Samapedzisiro murume akazotera kuchechi. Baba wakazotendeuka nguva isati yakwana ndekuti wanga wakabvunza namufundisi kuti sei mauya mberi ndisandadaidzira, zvikanzi ayo rarapadzwa kumba kare namai. Saka kukura kwemiedzo yedu kukurawo kweuchapupu hwedu. The bigger the test, the bigger the testimony. Tukuti isusu pakashayikwa kuedzwa hatina testimony. Mumwe mudzimai akandiparidzira akati kune mafaira matatu muupenyu, rimwe riri negative, iro rokurumidza kurasa, rine zvakaipa zvinokanganisa upenyu, kurumidza kuri destroy, riparadze. Rechipiri akariti positive, achireva kuti iroro ichengetedze, unopota wachitsvaga kuti rakati kudini. Rechitatu akati handizvinzwisisi, iro akariti I don't understand it, file. Iroro anoti kana une zvausinganzwisisi kurumidza kurifer kuna Mwari. Saka uchazoona kuti kutenda kunounza favor. Maringe naHebrews 11 verse 6 kunounza favor yaMwari. Usachemere kuti Mwari akutarire nekufara. Chingwa nekutenda Mwari anofara newe. Kutenda kune maziso. Shoko rotiudza kuna Wakorintho chipiri chapter 5 verse 7 kuti tinofamba nekutenda kwete nemeso. Saka unozoona kuti kana uine kutenda, unoona saDavid paakaona Goliath anoti haana kunetseka naye anga akakurisa panze kuti ati hofori yakati ari too big to miss. Zvakare kutenda kune language, kune mutauriro wako. Ukapiwa half glass yemvura, hauti my glass is half empty, unoti my glass is half full, because une kutenda. Zvakare taakutaura makwasana evanhu kwaJudha vanoti shalom, iro rakari loaded kuti ndinokushuvira rugare, mufaro, kubudirira, zvese zvakazara ipapo. Saka patakutaurirana tiri vana vaMwari ngatiti shalom, kuti ine package yezvese. Language yedu ngaive positive. Rega kutaura kuti ndiri kutamba nhamo, ndiri half white half lemon, half brown half white, half lemon half orange. Ngatitaurei language yekutenda. Zvakare Mwari vanopindura minamato yekutenda. Kana uchida kuti Mwari wakupindure, rega kunamata uchiti Mwari handizivi, Mwari hameno, kana muchandiita sei, zvichazodini. Namata pamupacho uchiti Mwari ndokutenda ine zvakati. Kunyange zvisati zvapo kuti kutenda kunosvikira kuti zvisipo zvigone kuwapo. Then unozoona zvakare kuti Mwari wedu ndiMwari wekutenda. God is a faith God, ni Mwari wekutenda. Saka tinokurudzirwa muupenyu hwedu kuti nyaya dzekutenda dzirambe dziripo, Mwari vachitibatsira tirambe tine kutenda muupenyu hwedu, nekuti zviro zvinotiitira zvakanaka. Kutenda kwedu kwakanaka kunotiunzira kurarama kwakanaka. Right believing inotiunzira right living. Tinofanira kudzidza zvakare kuexercise faith yedu, nekuti faith ikangochengetwa chinzi ndinayo tisina kuexercise haitishandiri. Saka ngatidzidzei kuexercise. Pane pakakumbira Moses achiti ndiri kukumbira kundotaura kuna Faro, munoti ndioenda ndakaita sei. Mwari akati aitambudzika nevana vaIsraeri, Mwari akangomupa open check, akati enda ungoti ndichawa wandichawa. Saka zvese zvaaida Mwari waizowa iye zvaari kuda nenguva yaanoda. Ndo zvinoita kutenda, tunoiti divine open check. Ukapiwa open check, rega kusaina 2 cents kana bhengi hariti ona. Saina, gona kusaina zvauri kushuvira chaizvo chaizvo. And then tukatarisa zvakare shoko rinotudza kuti ndiye alpha naomega. Saka pana alpha naomega apa ialphabet, hakusi kuhamba nekuguma. Saka paalphabet gona kunyora zvaunoda. Ndinoda kuzivisa dikani kuti hakuna chinonzi naMwari chakandikurira. Nyange uine dambudziko, nyange uine zvauri kushuvira, Mwari anokuropafadza, Mwari anokuitira. Chingosimudza kutenda kwako. Mwari atikomborere muzita raJesu.